knowledge ngairege kuva doctrine nokuti knowledge yako concerning zvaMwari haina kugumira pawakagumira. He can do a new thing. Level of knowledge ikava doctrine, it becomes dangerous. Why? Nokuti pandakagumira kuziva inini ndinofunga kuti ndo zvese zvinoita Mwari gamba ndo chidimbu chandakatenderwa kuziva maringe zvaakandiitira nezvandakaona. Saka uchaona kuti kune vanhu vanoti izvi zvinoitika kuti haasi Mwari. Why? Nokuti vane type yaMwari wavo akagumira apa asingaite izvi. For example, nokuti wabona bati inanitenderere ndovhura vese vanokutotuka ina mtuke po nechitoovhura shoko ndorinomutuka rega iri harituke. Ndiwo wada kutuka munhu wakazembera pashoko iri haridaro. Why? I'll give you a scripture, John 21. Kune wese anoita nharo achi ndovhura kuvhura nda problem nako, but unogona kuvhura iwe usina kuvhurika. Rega ndikupe shoko rinokuvhura manje. John 21 verse 25. Jesus did many other things as well. If every one of them was to be written down, I suppose even the whole world could not have a room for the books that would be written. Panzi neshoko raMwari zvakaitwa naJesu handi zvese zviri. Dai zvese zvaakaita zvakanyorwa pasi, hakuna dzimba kana mabhuku aikwanisa kuzvikontena. Kuda kuti ichi chinonzi Bhaibheri chinechi chidimbu chezvaakaita. Zvimwe zvacho hazvina kunyorwa. Dai iyi scripture ndoino kudzikamisa nharo dzese kuti tovhura nekuti munhu wari kupikisa uchiti hazvimo pamwe ndo zvimwe zvacho zvisina kunyorwa zvaaita. Apa ndokukuwadza iwe unongoerengere ini inokupfavisa hauti nharo futi kuti no menda kuseni ndonomachivhurira ndovhura kuvhura haisi problem, but kuvhura usina kuvhurika manje. Wozokuverenga iyi kuvhura kwako unombodzikame mushando unenge wakuti Mwari zarurai zvimwe zvinhu. Dai zvakaitwa naJesu zvakanyorwa pasi hakuna mabhuku aikwana. Kuda kuti zvakanyorwa zvikaiswa chidimbu. I'll give another example. Shoko